Mamukasei, manero akanaka zvichidependa nekuti muri kupi. I have a word for you today. Zvinhu zvakaramba zvichitsikirirwa mandiri since 2 weeks ago, and I'm going to, ngotaura fast kuti video risarebe, but so nyaya yaMoses. When Moses was leading vana veIsrael anditi pai, there's a time that he went back mugomo achinoti nhasi ndoda kuti Mwari mundinzwe nekuti manyanya kunyarara pai. He went back anditi mhuri yake nevana veIsrael vakasara vari pasi vakamumirira, and akagarisa ariko such that vakashaya faith, vakafunga kuti maybe Moses afa. They didn't know kuti chichaitika kwaari chichichi, you know the story. So when he came back on the same event, paakauya akasvika mukoma wake ari akuda kugadzwa kuti amureplace, zvakamupa hasha kuti akapwanya that ningirikini stone ranga anyora ma10 commandments anga apuwa na Mwari antika. So what am I saying? I'm saying kuti zvaramba zvichitsikirirwa kuti pane zvinhu, kune dzimwe hasha dzatinoita dzinoita kuti tinonoke kana kuti tidzokere kumashure. 1 2 kozoita imwe situation yekuti unogona kutenderera kana kugara pakati pevanhu vasina faith yakakwana. So what am I saying? Nhasi, please, God was simply showing us kuti pane zvinhu like ma-events eupenyu akawanda, but you just need kuti urambe wakatarisa pana Mwari, because I believe kuti hasha dzaiitwa naMoses patime iyayi zvakacontributa mukunonoka kwevana veIsrael, zvakacontributa mukuitika kwezvakawanda pavana veIsrael. At the same time nekushaya kwaimboitawo faith vana veIsrael zvakacontributa futi kuti zvimwe zvizhinji zvaiitika kwavari zvaisafanira kuitika, asi even though ukuru hwaMwari hwakazongoonekwa pakupedzesera. But ndiri kuti chipari panhasi pandauya apa kuti pane zvinhu zvekuti zvinoitika muupenyu, because tiri vanhu, and I'm not saying kuti zvinhu izvi hazvirwadzi. Zvinhu izvi zvinorwadza because we are human beings. When we receive like discouragement unorwadziwa, but what am I saying? Iwewe kana uchiziva Mwari waunonamata, don't let zvinhu zviri zvakakusaraunda kuti zvikudetermine iwewe kuti what's your next step, uchataura kuti chini panext, because uri kuziva the God that is rooted in you, the ground that you are standing on. Uri unyatsoziva mudzi wako kwauri kubva. Saka don't let anything or anyone kuti akudrage down kana kukudzosera kumashure, because I know kuti isusu sevanhu tinoita hasha patinotaurirwa kana kuitirwa zvinhu zvakashata kana zvatisingafarire, tinoita hasha. But pane dzimwe hasha dzaunotozoona kuti ukangoziva kuti panapa Mwari ndiwo utiziro hwangu, audzokere kumashure, unoramba uchienda kumberi. Ukangoziva kuti no matter kuti vanhu ava vati chii kana kuti situation iyi yakandiomera yakandigoshera svika papi, ukangoremember kuti Mwari wandinonamata uyu akambozviita kumashure, nhasi ari kuzviita, ndacharamba achizviita. Haana nhoroondo yekukundikana, haana zuva rimwe chete rekuti anokudhauta kana kuti haakuzive akukanganwa, hazviite. So what am I saying? I know kuti it's really hard pekuti ndombopa example yekuti wow une zvauruda kuita. You actually really need isusu, hama dzako, your friends, your family, your colleagues, whoever, whatever situation yaunenge uri, kuti maybe tiku encourage kana tikubatsire to fail to do that. Iwe wo feel discouragement, tomboti wakapuwa vision ndiwe, go on. Waunofana kutongogara uchiziva kuti aripo uchinomubvunza ndiMwari ari kumusoro kudenga, because ini ndogona kunge ndisipo asi hazvikutadzise iwewe kuti urambe uchienderera nevision yakataurwa naMwari kana zvakaitwa naMwari. You just go on.
no matter the discouragement, no matter kuti zvanzi chii, no matter kuti zvazofamba sei. Mukuoma kwazvo imomo, Mwari vanonyanya kuda zvakazvidzika, Mwari vanonyanyisa kuda zvinorwadziwa. Saka achinzi ndiMwari weshirikadzi nenherera. Because anoziva kuti ipapo pane pain, ipapo pane buri rekuti chiro wakaipa anenge achingoda ende anokwanisa kupapinda. Mwari ndopa vanogara vari ipapo. So I'm just here to encourage you kuti zvenyika izvi zviriko, vanhu vachagara variko, tichagara tiriko nemashoko anokurwadza, nemashoko anokudzorera kumashure. Asi Mwari ndiye anogara nekusingaperi. An example yekuti wafirwa, seni ndafirwa, ndakafirwa nababa wangu. Until today I feel like hapana anokwanisa kutondinzwisisa the pain that I felt, even pandinozvifunga so kuti saka mudhara akusisina zvandino, but ndinoziva kuti even pasina anokwanisa kundinzwisisa kuti ndiri kunzwa sei kana kuti ndinofungei, Mwari ndo anokwanisa kundinyaradza, ndo anokwanisa kundiramba vachindipa simba rekuti ndikwanise kuenda even mudhara achiri asipo. You understand? So same applies with you. No matter kuti chii chiri kuitika, just go on. Nzara iriko, aiuraye. Mwari vanotungamirira vanhu, Mwari vanopa vanhu. You just continue. Chaunofana kungoziva ndechekuti aufane kutsauka panzira dzekuita zvakanaka simply because you are in a situation. Because ndopa pekuti unozofunga kuti Mwari avako anokutarisa chikupa nguva nemukana, nekuti iwe wakwanise kuita Mwari wako, nekuti Mwari vedu variko. So sometimes the way you no react to things, you just need to be very, very careful, especially if you are a believer, a Christian, a believer who believes in God and Jesus Christ. Kune simba mukumuka kwa Jesu, kune simba muropa ra Jesu, kune simba muzita, like by the mention of his name pane zvinoitika. So I'm here to encourage you kuti no matter how hard the situation is, please stay on your knees and ziva wekuudza. Paunenge waona zvichioma paipai zvichidhakwa zvichiita sei, ziva wekuudza. Nekuti ukasaziva wekuudza ndipo unonyanya futi kuramba uchiita sei, uchidzokera kumashure. I have a lot to say, but I'm just here to encourage you today kuti please don't give up. Don't give up on yourself, don't give up on your dreams, don't give up on your visions. Because Mwari variko kukonfirma nekukuudza kuti zvawanzwa nezvaurikufanira kuita ndizvozvo, famba nenzira iyi handi, vanoenda newe. Wotozviimbira, ndinoda kuimbira Jesu ndichimupa mbiri, nekuti ndiye anoenda neni kwese kwandinoenda. Ndiye anoziva ramangwana rangu. Hapana ari kuziva mangwana kundafuma kwakaita sei, but iye ari kuziva. Be encouraged. God loves you a lot. God loves you so much. And hakuna rimwe zita ringataurwe rinokunda rake. Imagine kuti rimwe zita raungada kuti rizotaurwa kana kuenda pamberi nderani. Please be encouraged. I personally love you so much. I don't know where you are, what you are doing or what you're going through, but I love you. I'm sending my love to you. I'm sending my love and my hugs to you. But do not forget and always remember kuti Mwari vanokudisisa. God loves you even more, so much. And Mwari vari kutokuona kwauri ikoko, kwandisiri kukwanisa kukuona wangu inini kukuda kwangu kwandinoita. But Mwari vari kukwanisa kukuona. Be blessed.